Tuma streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane tsaona wazukuru yandoda kuti ndinokuzivisa nekuratidzai mafotos achona payakaitikira anditi aiwa ndichida kutendai nekuramba muinesu pano paSaint TV basa richienda mberi. Asi chekutanga kana uri mutsva uchangotanga kutionawo nhasi aiwa tinokugamuchira tisi yako amukela tichiti welcome pano paSaint TV. Kana uri munywanzo kudaro chisubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. So nyaya ndinayo vazukuru itsaona yakaitikira mumugwagwa muna Seke Road. Seke Road ndo mugwagwa unobatanidza Chitungwiza neguta guru reHarare. Tsaona pakati peMercedes Benz iyo yakarara manhede pamwe chete neHonda Fit. Vazukuru samunotondudza kuti Honda Fit yakatosimba zvekudaro zvokusvika pakuumburudza motikari yemaJermani iyo maGermany atosimba zvekudaro. Kuseka nhamo serugaro vazukuru. Honda Fit yanetsa motikari yaye iyoyo zvikuru sei pega painoita matsaona iri kuonekwa zvikuru kuti iri kuumburudza motikari hombe kusanganisira neMercedes Benz iyo yamuri kuona yakaumburukapo. Apa tsaona iyi paroratidza kuti vanhu vakangoita kuti mamaina vakangokwarawo zvishoma asi hapana pona vanhu vakarasikirwa neupenyu anditi. Ayo tichitoda kutenda Mwari. Motikari dzinotengwa dzimwe vatyairi tichikukurudzira kuti musamhanya zvakanyanya. Practice extra caution also. Titeedze mitemo yemumigwagwa anditi kuitira kuti tinge tiri tinozvidzivirira isusu pamwe nemamwewo maroad users. Ndo chandangondiuya zokuratidza vazukuru zviri kuitika mastreets kuitira kuti musanyanyosara. From Uncle Saint, the only Zim uncle, pari zvinondichiti chi machila.